yekunamata moyo unofawa touya kuna Jesu ponesi wedu nekutenda touya kuchishangu chedu ora pawa wakaneta shakana kakuwayo mukuna mata tino komborerwa ora pawa wakaneta shakana kakuwayo nguwa yekunamata tenzi oswedera anetsitsi kunzwa vana vachichema zvese tinozviisa pamakumbo ake ora pawa akaneta zvakanaka kuwayo mukunamata tinokomborerwa ora pawa akaneta zvakanaka kuwayo nguwa yekunamata apo vanoyedzwa toisa kuna tenzi anobatsira nemoyo wekunzwira obvisa zvinetso ora pawa kaneta zvakanaka kuwayo mukunamata tinokomborerwa ora pawa kaneta zvakanaka kuwayo panguva yemunamato tinomusimbira zvikomborero zvese tinozviwana mukusimbira iye hamuna dambudzo ora pawa akaneta zvakanaka kuwayo mukunamata tinokomborerwa ora pawa kaneta zvakanaka kuwayo mukunamata tinokomborerwa ora pawa kaneta zvakanaka kuwayo. Mahakadi zvenyu vana vaMwari, ndinokuchingamidzai kunguva yemunamato, nguva yeprayer band. Ndini wenyu mufundisi Marere. Mukati mezuva ranhasi tine nyaya da kuti titarise mukati mezvayo ingagona kutikurudzira, ingagona kutipusha tiende mberi pamberi pemunamato. Regai tinamate tisati tapinda mukati mevhesi edu. Baba vedu vari kumusoro kudenga naJesu Kristu muvambi nomukwanisa kutenda kwedu. The Lord God who is merciful and gracious,
long suffering and abundant in goodness and truth. You, Jehovah, who keeps mercy for thousands. As we are going to open the pages of the Holy Word, may you speak with us. May you pour your Holy Spirit upon each and every one of us, so that, dear Lord, we are going to be fervent in prayer. What? In prayer. Come closer to you, because you are our Father. For we pray all this in Jesus' name. Amen. Toda kutenda. Pa program yedu ya Munamato vana vamwari. Munamato ndicho chombo, a weapon yatakapiwa na Mwari mukati merwendo rwechikristu. Ndakatarisa Munamato parwendo rwechikristu kwandiri nini. Munamato unopinda mu department rehondo dzipi dzevana vamwari. Saka kana taya kutarisa nyaya dzemunamato, number 1, tiri kutarisa department rinoda vanhu vari energetic, rinoda vanhu vari serious, rinoda vanhu vakazvipira. Number 2, kana taya kutarisa munamato, wakuclassifya pane zvekunamata pamabible studies. Kwandiri inini unopinda ku department rehondo, I can safely say Munamato Chombo chehondo. Saka kana taya kumunamato vana vamwari, either tinogona ngati tichitaura nyaya dzemachapter ehondo, nemhaka yekuti iwe semukristu chinofanira kupinda mukati mepfungwa dzako ndechekuti tiri muhondo naSatani, tinorwa nemana adhiabhorosi. Saka nemhaka yehondo yatiri iyi, munamato ndewe ma-imagined cause, ndeyekudaidza immediate intervention, immediate kuti Mwari apinde pakurwira munhu. Nemhaka yekuti munamato aitanga tiri kuhondo ndo department remasignals. Masoja akaenda kuhondo kune department resignal rinodaidza help, rinodaidza advancement, kunopiwa macommands. Saka kana tiri murwendo rwechikristu vana vamwari, munamato ndo unodaidza ngirozi, ndo unodaidza department rekudenga re-agent intervention in the plight of the human family. Pazvinodzvanya vana vamwari, tinofanira kupfugama pamunamato kuti tidaidze denga ripindire mukati menyaya dzedu. Saka nyaya tinayo mukati mezuva ranhasi yada kungobata muchidimbu chenguva chatinacho vana vamwari ndechekuti iwewe semunamati unofanira kuziva department rauri mukati meprayer band. Titosere pese paunopfugama uine zvauri kukumbira kuna Mwari, une zvauri kutsvaga kuti denga ripindire, unofanira kuziva kuti uri kurutivi rwupi. Nemhaka yekuti ukasaziva rutivi rwauri semwana waMwari, unogona kukunika. Nemhaka yekuti Mwari anogona kunge atora nguva asati apindura nyaya yako. Titosere mukada kutarisa vanhu vazhinji vakasiya chikristu, vanhu vazhinji vakaheduka nyaya yekuti nyaya yangu Mwari haana kuiona zvakanaka, nyaya yangu Mwari haana kuipindura. Saka vanhu vazhinji vanosiya chikristu vachienda kun'anga, vanosiya zvavanotenda vachinotsvaka help kune zvavasingatendi. Inyaya yatiri kuadzirisa mukati mezuva ranhasi, kuti chaitika kwavari vatadza kuziva department ravari panyaya dzekukumbira kuna Mwari. Saka nemhaka yaizvozvo zvavanonokera, kana zvinge zvavanonokera manje ndo pavakuenda kun'anga. Rangarira nyaya yaSauro paanotsvaga Jehovha, anomutsvaga nemutoo wose. Bhaibheri rinoti haana kupindura, ndomva Sauro adhisaidha kuenda kundobvunza svikiro ranga riri paendori. Chii chakaitika pana Sauro? Akatadza kuziva department rake pamberi paMwari. Tiridosere. Saka ndo nyaya yada kuti adrese nhasi patiri kuda kutanga kufamba nenyaya yeprayer band, nemhaka yekuti iro zita rekutoti prayer band rine kalanguage kehondo. Saka inzwai vana vaMwari, I invite you
to fasten your belt so that we engage in prayer. Nebakaye kuti nyaya dzemunamato, nyaya dzemusimba, nyaya dzemunamato, inyaya dzekurwa. Bhaibheri parinoti kuna Ephesians chapter 6 verse 10 to 18 parinoti nokuti hatirwi nenyama neropa asi nevabati nevane simba nemweya yakaipa yedenga. Titoserona Mwari mukada kuitstada chapter iyi inonyanya kufita kunyaya dzemunamato kudarika nyaya dzeevangelism. Saka inzwa vana vaMwari, I am inviting you to have a mindset of a warfare yatingati great controversy motive yekuti kana uri munhu womunamato chaunofanira kutanga kupinda mukati mepfungwa dzako uchiita anything ndechekuti tiri muhondo naSatani. Saka mukati mezuva ranhasi toda kubata nyaya yemadepartments atinogona kustada iwewe nenhoroondo yako yechikristu, kuti wakatanga kugamuchira Kristu rini, wakatanga kuita zvemunamato rini. Patinopedza devotion kana kuti sermon yanhasi unofanira kunge wakuziva kuti alright ndiri kurasika pokuti nepokuti. Saka regani pagadzirisi. Saka inzwai vana vaMwari, tinoda kuramba uchitsvaka simba kubva kuna muponesi kuti zvinhu zvedu zvifambire zvakanaka. Let's just pause for a short moment of prayer. Ngatinamate. Baba vedu mazvitenyi panguva ino patiri kudiscussa nyaya dzemunamato, kumbera kwangu mutsvene waIsraeri, your divine intervention, your assistance to us to understand kuti Mwari patiri kurasika panyaya dzemunamato ndepapo. Mutibatsire Mwari tigone kuva in a proper standing before the throne of grace. Mirane mutaure Mwari, mundivanze sere kwechanza cheruoko rwenyu, mutaure moga Mwari nyaya dzemunamato nemhaka yekuti it's a very critical subject yekuti vanhu vanyu vanzwisise. Nezera Jesu Kristu muponesi wedu tonamata. Amen. Saka mukati mezuva ranhasi ndichangobata vanhu vatatu vanga vari vemunamato mukati meBhaibheri. Wona kuti iwe unokwana pagurupu ripi, nemhaka yekuti chinangwa chepurogiramu ino ndechekutibatsira kuti tinzwisise nyaya dzemunamato zviri nani, number 1. Number 2, kuti tigone kugamuchidzwa naMwari mhinduro pamunamato yeizvo zvatinenge takumbira. Saka department rekutanga randanyora pamanotsi angu mashoma andinawo pano vanhu vaMwari nderekuti tine vanhu vari mugurupu raSolomoni. Tese tinonamata tiritozere, asi tine vanhu vanopinda mugurupu raSolomoni. Vanhu ivavo ndevaMwari. Toita vanhu vanopinda mugurupu rechipiri randanyora panapa raJabhesi. Koita vamwe vanopinda mugurupu raJakobho. Tiritosera vanhu vaMwari, inini ndakamira pamberi penyu ndinokwana mugurupu raJakobho. Muchaona taakudiscussa nyaya dzedu kubva mukati memavhesi. Saka ngatifambe zvakanaka tose vanhu vaMwari, torai Bhaibheri renyu nezvinyoroseri zvenyu. Saka point yekutanga kana kuti department rekutanga yanga ranyaya yedu vanhu vaMwari tiri kuti kana tasvika pamunamato ziva department rako. Saka department randatanga kutaura idepartment randapa hangu inini semuparidzi pazuva ranhasi rekuti vanokwana mukategori yaSolomoni. Chii chakaitika pana Solomoni panyaya dzemunamato? 1 Kings chapter 3 verse 4 to 11 ndichaverenga makateerera ndichimhanya. Zvino mambo akasvika Gibheoni akabayirapo nokuti ndo wakanga uri mutunhu mukuru wakakwirira. Solomoni akabayira paaritari iyo zvipiriso zvinopiswa zvine chiuru chimwe. Jehovha akazviratidza kuna Solomoni paGibheoni nekurota usiku. Mwari akati, kumbira chaunoda kuti ndikupe. Saka tine department 1 raSolomoni rekuti Mwari ndiye anouya kuna Solomoni. Tiritosera vanhu vaMwari, obva asvikotaura naye kuti Solomoni unodei, taura chaunoda ndikupe. Saka verse 6 Solomoni akati, makaitira muranda wenyu David baba vangu unyoro hukuru zvakafamba pamberi penyu nezvokwadi nokururama nomwoyo wakanaka kwamuri, mukamuchengetera waunyoro hwenyu hukuru zvamakamupa mwanakomana kugara pachigaro chake choushe sezvaakaita nhasi. Zvino Jehovha Mwari wangu, makaita muranda wenyu mambo panzvimbo yababa vangu David, asi ndiri mwana muhangu, handizivi mutoo wekubuda nawo kana kupinda nawo. Saka Solomoni akurondedzera nyaya yake
saka danga ari mazuva anhasi tinawo vanhu mukati mazuva atigere vakafanana nokwanisa kupinda mukati gori yaSolomoni yekuti Jehovha Mwari anozviratidza kwaari, just an invitation. Mwari osvika kuna Solomoni, unodei Solomoni? Solomoni orondedzera maprayer request ake, arondedzera maprayer request ake. Mwari unomunzwa kuti zvawakumbira, asi zvawakumbirai izvi ndinokupa nezvimwe zvausina kukumbira. Saka tine department raSolomoni mukati meprayer band revanhu vekuti Mwari anongouya kwaari. Tiritose pachapter 3 Solomoni angaenda paGibheoni, panzvimbo yakakwirira yainamatwa Mwari pamazuva iwayo. Saka dai anga ari mazuva ano tingataura semunhu aenda kumusangano. Tiritoserera Mwari, kunogona kunge kuri kucongress, kunogona kunge kuri kuyouth camp, kunogona kunge kuri camp meeting. Mwari wozviratidza kwauri kuti unodei Solomoni. Solomoni orondedzera nyaya yake, Mwari womutambidza oti pamusoro pauchenjeri hwawakumbira ndinokupa pfuma zhinji neuchenjeri nokukudzwa zvokuti hakuna kumwe munhu akambokudzwa kamukudziro kauchaita. Saka tine vanhu vakadaro paprayer band vekuti asina much effort yaaita, Mwari unomushanyira womubvunza kuti unodei, nemhaka yekuti nyaya yemunamato yaidza kukurumbidza Mwari kana kuti kukumbira zvatinoda kuti Mwari apindire mukati meupenyu hwedu. Ndo department randaona mukati mebhaibheri rokutanga. Department rechipiri rinomirirwa naJabhezi. Tirizoserera Mwari, unoverenga 2 Chronicles chapter 4 pavhesi 9 na 10. Ndichaverenga makateerera. Iri kutiyo Jabhezi akakudzwa kukunda vanun'una vake. Mai vake vakamutumidza zita kunonzi Jabhezi, vachiti nokuti ndakamubereka ndichitambudzika. Pavhesi 10 Jabhezi akadana kuna Mwari waIsraeri akati, haiwa dai muchindiropafadza henyu nokukurisa nyika yangu, nokundifambisa noruoko rwenyu, nokundiwira, nokundichengeta kune zvakaipa kuti zvirege kundiwira. Mwari akamupa zvaakakumbira. Saka second department idepartment rana Jabhezi. Tiritosere background yaJabhezi ndeyekushupika zvaimunetsa zvokuti mai vake pavakamubereka zvava zvakaoma. Vanomutumidza zita rekuti Jabhezi zvichienderana nemaberekerwo aakanga akaita. Tiritosera Mwari. Saka Jabhezi tinogona kuclassifya vanhu vakaberekwa zvinhu zvakaoma, vanhu vakaberekwa zvinhu zvisina kumira zvakanaka, opinda pamunamato odaidza Mwari, Jehovha Mwari wokudenga, orondedzera nyaya yake. Tiritosera Mwari, arondedzera nyaya yake, Mwari unomunzwa, Mwari unomupindura. Bhaibheri rinoti Jehovha akaitira Jabhezi zvaakakumbira. Saka tinogona kusvika panzvimbo yemunamato toita boka. Tiritosera Mwari, asi mukati mehurukuro yandinaiwana vaMwari, boka redu rimwe chete iroro tinopinda muzviboka zvakasiyana-siyana. Tine boka yekutanga rinomiririrwa nanaSolomoni, wekuti Mwari unotomushanyira Solomoni, wotomubvunza kuti unodei. Solomoni otsanyangura zvaari kuda, Solomoni atsanyangura zvaari kuda. Mwari omuti yes, ndazvinzwa, asi pamusoro paizvozvo ndichakututsira zvimwe zvausina kukumbira. Then toita rimwe boka. Saka Solomoni kuna Mwari anoona nyasha. Even iye Solomoni inheritance wise baba wake David vakasiya muunganidzira zvose. Tiritosere nemhaka yekuti ndiri kuzviziva kuti vanhu vandiri kutaura navo mukati mezuva ranhasi, vanhu vari mukati meprayer band yezuva ranhasi, vana vaMwari vane zvavanoshuwira kuti Mwari dai vapindura. Regai tikudze vanhu vaMwari. Kune department rekutanga, department raSolomoni, nokuti Mwari vanotongouya utauyawo pauno Solomoni tine zvaunoda kuti ukumbira kuti isa zvaunofungira kuti ungade mukati meupenyu. Solomoni orondedzera, arondedzera kuna Mwari, Mwari oti tazviwa regai titusire. Koita department randataura pano raJabhezi, rekuti Jabhezi anona zita rake chairo pamwe ndizvarema. Tiritosera Mwari, zita raJabhezi rinototaura kuti kamuberekero kake kairwadza, even territory yake was a bit little and constrained, but Jabhezi anoti Mwari pindirai panyaya yangu. Tiritosera Mwari. Saka ndo department randaona mukati mehurukuro yanhasi, vaona Jabhezi vanokumbira Mwari kuti Mwari, salari yangu iyi haina kumira zvakanaka, may you enlarge it. Mwari, unhu hwangu
hauna kumira zvakanaka, ugadzirisewo muponesi. Koita ototaura kuti Mwari, onaiwo mhuri yangu zvakaoma, Mwari gadzirisai. Department raJabhesi rikatinde kudepartment rekupedzisira rada kuti ndiri kurukure. Mune akawanda, tiri tosera naMwari, mune akawanda. Ana Job ekuti zvinhu zvotanga zvipa zvakanaka, zvosvika pazvinobuda mugwara, wosvika pakushungurudzika. Shamwari dzomuti uri mutadzi, Mwari wosvika pakugadzirisa. You need to know kuti iwewe semunhu ari pamunamato uri pakategori ipi, nemhaka yekuti zvinogona kunetsa kuti Jabhesi apinde kategori yana Solomoni. Yes, tese tiri vana vaMwari, but Mwari unodhira nesu nemutowo wakasiyana, ende izvozvo zvakanaka zvakadaro, nokuti tiri zviumbwa mukati moruoko rwaMwari. Regai tipinde pane mukomana andofarira. Koita department raJacob. KwaJacob manje zvinhu hazvisi smooth, tiri tose zvinhu hazvingouyi. Jacob upenyu hwake upenyu hwokutiza. Jacob upenyu hwake upenyu hwezvinhu zvisina kumira zvakanaka. Saka vamwe vacho unogona kufunga kuti uri mudepartment raSolomoni usiko. Tinokumbira mukati mezora nhasi munhu waMwari, shifta chinje pekugara, unogara pako chaipo chaipo. Mamuchizvisera vana vaMwari kuti nikadiscussion katina kwaka, ukagara pakategori yako chaiyo chaiyo, hazvikunetsi, zvinokuwedzera energy yaunga uchifunga kuti maybe I don't have much energy. Zvinokuwedzera simba nedetermination. By the way, tese vanhu vemunamato tiri mukati mehondo. Ndosekena tiri kuda kufamba nemachapter nezvombo zvehondo, nemachapter ehondo. Saka chombo chehondo chatiri kubata mukati mezora nhasi munamato. Asi tabata munamato, mumunamato imomo unofanira kunogara pabhenji rako chairo. Nemhaka yekuti ukagara pasipo unogona kufunga kuti ndichanamata 15 days, iwe program yekunamata iri 30 days, zvikasakufambira zvakanaka. Saka department randofarira department raJacob, pakuberekwa chaipo unotoberekwa ari kulast born, ndio unopedzisira kubuda vese vamatwins, asi Jacob unoberekwa sure kwaEsau. Izvozvo saka unofanira kutoziva kuti inini ndiri kukategori yaJacob. Saka chekutanga, Jacob unoberekwa ari second born. Hazvirevi kuti you are a low class citizen mukati menzvimbo yekudenga. Aiwa, kungotaura kuti uyo akaberekwa pakutanga iko kwazoberekwa, zvinoitika izvozvo. Asi Jacob aberekwa ipapo, maprivileges anga ari emukoma panyaya inheritance mazhinji acho. Pachekutanga, pakutiza kwaJacob anga asina nzvimbo yekurara. Inzwai pana Genesis 28 pavhesi ya 10 na11 ndaverenga makateera. Inoti zvino Jacob wakabuda paBheerishebha akaenda Harani, akasvika pane imwe nzvimbo akavatapo usiku, nekuti zuva rakanga ravira. Akatora rimwe ibwe ipapo akaritsamira akavata pasi ipapo. Muri kuona here madambudziko aJacob? Number 1, ari kutiza. Number 2, kwavira aine darkness. Titosire tikabata nyaya yerima mune hwisa vana vaMwari, kuti parima zvinhu zvose zvisina kumira zvakanaka. Ende zvakare panzvimbo paari kuvata hahana eshelter, hahana pekuvata. Titosire, yes, nyaya yaJacob paakatsamira padombo, yes, akatsamira hake dombo ndiye Jesu. I believe totally in that. But pakuinda pakungorara pacomfort, Jacob akarara panzvimbo pekuti iwewo nhasi uno chero kwanzi tsamira padombo rakatsamirwa naJacob. Yes, rinomirira Kristu, zvakanaka, but ndinoda kubata panyaya yemachallenges evanhu, kuti dombo chairo chairo ukaripiwa iwe nhasi usiku wanhasi kuti mutende, tiri kumbira kuti urara wakatsamira padombo, hazvina kumira zvakanaka. Saka Jacob upenyu hwake ndokumarwa, dombo rinomara vana vaMwari, but Jacob akaritsamira. But Mwari ngaatende kuti pausiku ihwohwo akazoona danho richikwira bva pasi kusvika kudenga railinga earth and heaven. Titosiro naMwari. Saka Jacob achitiza, anoshaya pekuvata kusvika avata padombo. Avata padombo, aenda kwaakatizira kwaLabhani, kwakusingagariki futi. Anotiza futi achibva ikoko kudzokera kuBheerishebha
kwaakabva futi achitiza atiritosere. Saka ndinoda kubata department raJacob revanhu vane upenyu hwekutiza. Tiritosere inzwai vana vaMwari, my understanding paprogram yemunamato ndekuti zvakanaka kuti Jesu akatifira. Budget repa raJesu rinokavha kubhadharwa kwezvivi zvako neni. Tiritosere pakateuka ropa repamuchinjikwa rakabhadhara zvivi kuti zviregererwe pamuchinjikwa. Number 2, budget yeropa repamuchinjikwa yakabhadhara sadza richadyiwa nemutendi akaregererwa zvivi. Tiritosere vana vaMwari, budget repamuchinjikwa ropa rakayerera rakabhadhara kuti yes, kana mutadzi achinge aregererwa anoda kuenda kubasa. Tiritosere anoda monthly income. Saka in the prayer program, your spiritual salvation is equally important with your physical provision. Tiritosere chiKristu kuti ukumbire kuregererwa kwezvivi, zvakare chiKristu kuti Mwari mazvitenyu ndazorora sekutaura kwamakaita paSabata, asi ndapedza kuzorora pandinga mahembe dzokuti muKristu akamirira kuenda kudenga aone zvekupfeka, pandiwa basa rekuti muKristu akamirira kuenda kudenga aone zvekupfeka, pandiwa pekugara kuti muKristu akamirira kunogara dzimba dzendarama mukati medenga anofanira kuwana somewhere to stay. Saka Jacob upenyu hwake hwanga huri hwekutiza. He was a vagabond. Anga asina paangatsamidza musoro wake except padombo paakatsamidza. Saka tiri mukati meprogram yemunamato unofanira kuziva kuti iwewe unogona ngori kudepartment raSolomon, kategori raSolomon rokuti Mwari unongouya kuti unoda basa here, unodei, zvinongouya Mwari achikuchuza. Kana kuti unogona ngori mudepartment raJabhesi rekuti unoona kuti my territory is very small, even my name suggests grief and pain, I need God to intervene. You just pray and immediately God answers. But unogona zvakare kunge uri werudzi uri mukategori yaSolomon. Tiritosere background yaSolomon kana maakudzidza background yaJacob kana maakudzidza panhoroondo yekubereka kwaJesu anopinda mulineage, anopinda mugwara, mukategori yekuberekwa kwaJesu. Saka baba nasekuru waJacob vavari vanhu vakuru vana Abrahama. Tiritosere Abrahama ngati akumutaura nezvake mukati meBhaibheri ndibaba vekutenda, but muzukuru wake Jacob anorarama upenyu hwekutiza. Anoona kukelema Jacob kuti inga Mwari ndiro rudzi rwaIsaka wani, ndiro rudzi wani rwaAbrahama, but anga aine upenyu hwekutiza. Saka kana mukaverenga last chapter chatarisa iGenesis 32 ndoinowedzera kunyanya kutsanangura upenyu hwaJacob hwekutiza. Reka ndiverenge tiri tose vana vaMwari tidzike nemavhesi. Inoti zvino Jacob akaenda nenzira yake, vatumwa vaMwari vakasongana naye, vakati achivaona Jacob akati ihondo yaMwari, akatumidza nzvimbo iyo zita rinonzi Mahanaimi. Pachapter 31 ndo paanopesana navatezwa rake Labhani. Ivo vakudzokera kumba, iye akutiza zvakare kudzokera kumusha. But ari munzira yekutiza, praise God, God sent a group of angels just to encourage him. Azitauri naye ndozvakanakira munhu wemunamato, azitauri naye anongodziona ongotaura this is an army of God. Tiritosere vana vaMwari. Saka ndakutaura nyaya iyi manje ndinenge ndakundwa ropa rangu mhanya ndakunakirwa kuti denga rinotumira madivine agencies to help the children of God vari mukati menzira yekuenda kudenga. But the only way unofanira kunge uri munhu wemunamato kuti denga rikutumire help in time of need. Saka Jacob anoda ngirozi, ongodziona kuti idzo ingirozi ndedzekudenga idzi, ongoti iyi hondo yaMwari. Zvotopera zvakadai pavhesi 3. Zvino Jacobo akatumira nhume pamberi pake kuna Esau mukuru wake kunyika yeSeiri munyika yeEdhomu, akavarayira akati, taurai nashe wangu Esau muti zvanzi nomuranda wenyu Jacobo, ndakanga ndiri mutorwa kuna Rabhani, ndakagarako kusvikira zvino, ndine ng'ombe nembongoro namakwai navarandakadzi. Ndatuma vanhu kuzoudza ishe wangu izvezvi kuti ndiwane nyasha pamberi penyu. Nhume dzikadzokera kuna Jacob dzikati, takandosvika kumukuru wenyu Esau, naye unouya kuzosongana nemi, ane varume vana 400. Jacob akatya kwazvo
akatambudzika, akaparadzanisa vanhu, namakamera akaita mapoka maviri. Muri kuonera situation yaJacob. Paapesana naTezara, havana kupesana zvakanaka. Iverenge zvakanaka chapter 31 yaGenesis. Nemhaka yekuti anga atiza, ndomva vaTezara vamuteera for 7 days, ndomva vamubata pachikomo, ndomva vataurirana kuti alright, dai wandioneka, vanetsana ipapo. Ndo pavanetsana mugani, panotovakwa shongwe, a demarcation, kuti chinzwa Labhani, iwe hausi kuzokurosa panapa uchinditevera, inini handisi kuzokurosa panapa ndichikutevera. Titosere saka kwaTezara hakuchadzokereki, but anofanira kudzokera kumba. Kuna mukoma Esau waakabva anetsana navo, saka anotumira nhume, maspies, kuti mukoma ndaakudzoka kumba, ndiri kutsvaka nyasha. Varada kuti ndiri kutsvaka nyasha nemhaka kuti paakatiza kumba paya makore 20 adarika, anga asiyaba udangwe, but akutsvaga mesi, nokuti paakatiza pachapter 28 mukaverenga zvakanaka, anobva pamba achitiza, nokuti mukoma Esau vanga vane hasha dzokuda kumuraya. Saka ndo paanotuma shoko, mukoma ndaakudzoka kumba, kwandanga ndiri kundanga ndiri mutorwa, zvinhu zvanga zvisina kumira zvakanaka, zvanga zviri matsurundundu. Bhaibheri kana mariteerera zvakanaka rinoti Esau haamupinduri soko rorugare, haamupinduri shoko renyasha. Anoronga varume about 400 vanotasva mabhiza. Mukaiverenga zvakanaka chapter 32 musingamhanyi, inoratidza kuti Esau anga ari determined kuda kunoparadza Jacob musango, because muvengi zve wanga achitsvaka, akaba mablessing achitiza pamba, yawatouya zvako. Saka anoti varume kwira mabhiza, anga kunosangana naye musango, imomo kupedzerana naye. Saka rekatiti just kungaita reconnect, tiri kuti isusu kune category 1 yaSolomon yekuti zvinhu zvinotouya tofanira kubvunza kuti unodei. Varipo pakati pedu apa vakaita Munamato, mabasa vakamaona vasina kuapply. Varipo pakati pedu apa havana kana any effort yavakaisa kuti vapinde mukati memuchato. Varipo pakati pedu apa vane makambani avasingazivi kuti akatanga sei. Mwari ngaatendwe. Keep on praying. Muri mukategori raSolomon. Kwoita vanhu vakaberekwa vasina chavainacho, anokakurondedzera nhoroondo yake, munochema imi, but vanopinda mukategori yaJabhesi. Vakava Munamato 1 gore riya ra2012 pake meeting, Mwari akanzwa achibva iko kwanga ine tender everything, vana vakasva vakaroorwa. Mwari ngaatendwe. Munopinda mukategori yaJabhesi, but ndinofarira kategori yaJacob. Ndo mandokwana inini, ndomuda mukategori yaJacob. Zvese zvaJacob ndezvematsirundundu. Way in prayer. Akudzokerawo kumba kuti anoona no rest back home, anga diaspora kwaTezara kwasina kugarika zvakanaka, kwakabva aita zvokutiza, because paanotizako anototiza aona chiro chaRabhani chashanduka. Akutoona chidzokera kumba, mukoma unouya kuzosangana naye, amupi nyasha, anotasva mabhiza 400 kuda kunodhila naye musango. Saka Bhaibheri rinoti Jacob anzwa nyaya iyoyo, anotya zvikuru. Tiri toserwa naMwari. Ndo paanotanga kuita the first strategy yekudivhaida makategori mhuri yake. Vamwe anovati vatungamirwe the first wife naLeah, vamwe vanotungamirwa naRachel, vamwe nemaconcubine mairi, kuti ndo paanotaura. Muiverenga zvakanaka chapter 32 kuda kutsvaka kuti kana Esau akarova this group will be saved. Saka akutsvaga, but panorira penyaya pedu mukati mezora nhasi, rega tiverenga chapter 32 yaGenesis pavhesi ya24. Inoti Jacob wakasara ari woga, mumwe murume akaita mutsimba naye kusvikira utonga huchitsuka. Titosera naMwari. Saka Jacob aisa mhuri yake yose mukategories. Mwari ngaatendwe. Ngatipiswe pakunamata. Mwari wokudenga, tiri kutendai Mwari patiri kudiscussa nyaya iyi. I am praying for your divine intervention. May you encourage us to know which category we truly belong. In Jesus Christ we pray. Amen. Rukariro ulo rangu rusimbire kuna Kristu, andinawiri nemunu asimuzitara Jesu, dinamira kuna Jesu, ndiye romaneyo yangu, shimwe ndichanyura zangu, kuti awigwa ngedima, tsitsi dzake ndogarira,
mumepa huru ya simba, ruwako rwake ndobata, ndinomira kuna Yesu, ndiye domboneyo yangu, chimwe ndichanyura zangu. Chirangano chake icho nechitidzo cheroparo, chinondipa rusimbiro pakati pemadambudzo. Ndinomira kuna Yesu, ndiye domboneyo yangu, chimwe ndichanyura zangu. Apo anenge ouya netsuri ichazoridzwa, ndinoda kuti ndimire na Jesu parudyi rwake. Ndinomira kuna Jesu, ndiye domboneyo yangu, chimwe ndichanyura zangu. Ndinomira kuna Jesu, ndiye domboneyo yangu, chimwe ndichanyura